Tinokukwazisai muri yeZimbabwe, tinovimba tiri kukubatai muri vatano kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Utini mngani wami? Ngiyaphila linjani? Mina ngishapa nje nabanye. Abanye bayaphila. Siyalibingelela muri yeZimbabwe. Namhlanje sehlangana njalo ngolinye uhlelo. Kuhamba njani Shumba? Inini ndiri right zvangu. Tadzoka kazvakare ndofunga paya munotondera tichisira nhau yedu panzira, nhauka yemapostori, kuti atiudze kuti mwana akashayika sei, mwana aripi. Ndiyo yatiri kuendera mberi nayo muzuva ranhasi. Tipedze hurukuro iyoyo, munzwewo kuti munoitonga sei nhau iyoyo. Siyaqhubekela phambili njalo balalele emakhaya, siqhubekela phambili. Namhlanje sikhulumela amapostori. Ubona besitshela ukuthi bona kahle kahle umntwana waya ngaphi, ngoba khanya ngani bona baloko kwenza lokulahleka komntwana asibagconi icala, kodwa ngani kukhona nje ukukhona ngani kuyafihlakala, kukhona ngani kulomlilo ngani uyabhebha, asazi ukuthi kuhamba njani. Shamu dzinoshanda nzo. Ichokwadi shamu dzikashanda. Nyasobata shamuka mwana anobuda. Ichokwadi ichocho tikanyatsobata shamu chaizvo, chokwadi chinobuda ichokwadi. Asenguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Maida kutaura kuentertaina vanhu vanga varipo here kuti mungotiwo ini ndamboona asi musina amatomboona zvachose? Ndaida kubatsira asi mwana wacho anga asiriyezvo. Anga asiri? Kumatauro amakaita ari kuzikanwa nevanhu akusiyana sei? Mwana asiri yake wandikaona. Ichokwadi here kuti makaudza madzibaba kuti maona mwana? Ndakatotaura shori ndona. Makati mwana wacho anga akapfeka gemenzi, ichokwadi here? Mai vacho ndo vakazoti ane gemenzi. Makavhuma? Angari pakugona mwana wacho. Makavhuma here kuti mwana anga akapfeka gemenzi? Ndakangoti anga apfeka gemenzi. Makavhuma ka? Makavhuma futi kuti mwana uyu anga ine rasta? Anga asina rasta. Imi munoita basa rei? Ndinoenda kuchikoro. Munoenda kuchikoro? Muri kuita chii? Form 2. Kuchikoro chipi? Chimusungu. Munoziva here kuti kurevera nhema kunogona kungoita kuti munetswe nemapurisa musina chamunoziva. Saka chitaura chokwadi. Mwana ndikaona asiri. Now nekuti mwana haasi kuoneka panzvimbo, imi mambomuona. Umbo hwatinahwo ndehupi hwokuti vanhu vakatora mwana mamuri nawo pamwe chete ndima muritori mudziriro? Nanga ndiuchechi. Mamuri kuchechi? Ko makamuona sei muri kuchechi? Patikazodzoka takugeza asi mwana wacho takugeza saka paingotsvaga ndikati ndambono mwana apa. Asiri ipapo tiri kubvuma, saka taakuti tiratidzai iye chaiye. Ani? Mwana wacho naamai vacho. No mama muzvo. Saka tokupai nguva yekunovatsvaga ka? Takabva kumba Shali ndiyanga akatakura King, ndakamutakurira bhegi rake. Patakasvika pachechi panga takumwa mvura, takabva taubva takanganwa mwana kumabhegi tikumwa mvura. Shali vaatotera kumabhegi vataenda kwakumatemutemu zvikana mama rwarasheko mwana aripi. Ndati ina King zvikana Shali aina sikuziva kuna King, ndopatakasimuka vatanomutsvaga. Ndobva zvazoita sei? Vatasvika vatabvunza kamusuka mwana, so vatati mambono King here. Kanzi tangomona asi hatinozoziva taenda kubva tasvika pashopa. Vatabvunza mumwe so murume, so vatati mambono here kamusuka mukomana kane rasta kane gemenzi. Zvikanzi tamuona anga ari paseri peimba iri pashopa. Patakazoenda anga ari paseri peimba iri pashopa? Zvanzi anditapesa umwana ari kuseri peimba iri pashopa. Vataenda zvikanzi haana kumbosvika. Vatadzokera kuchechi. Murume wacho ari kupa akakuudza izvozvo? Ndakaudzwa nemumwe so musikana wepapa. Ndazwa sewati wakaudzwa nemurume? Murume umwe so anga ari pashopu ndiye akatiudza kuti tamuona kuseri kweimba. Ubva tasvika vatabvunza musikana wepapa. Vatati mamboona kuti mambono here kamukomana kamukane rasta kakapfeka gemenzi. Zvikanzi hatina.
Murume akataura wacho unomuziva? Anonzi Nelson. Uya kuti vakadzi vacho vakaona vakumhuri mwana. Nyaya haina chekuita newe. Chingoripo kuti taura chokwadi chezvaunoziva. Chokwadi chandoziva ndakangono mwana anga ari paside pimba yedu. Ndakatoti yesi mwana ndichinogeza. Tanga nemafriends angu ana munasha akatozouya. Sikesu patikanogeza tozoona kuti mwana afamba sei. Hamuna kuona kuti afamba sei? Mwana uyu anga akaita sei? Ndo patiri kuda ipapo. Anga ari mudiki, anga netumalogs tudiki. Akapfeka garments. Kunge mbiweight nekuti anga akangodongorera kudai. Ndizvo. Iye mbiweight. Haisi garments. Paive nanani? Inini ndinogeza ndiri but utanzwa kuti wati amai vakazotora mwana havagari kuno. Kune vangu vakaberekawo kamwana vaingofamba vanganoti mwana anganditi malogs itori asi iye ari kunzi akutsvagwa anzi ane rasta. Ndiwo zvirasta malogs. Itu ebvudzi tumabush logs. Aisira iye akunzi ane rasta hombe. Ko Nelson wamambotaura nezvake. Nelson akaudza kuti vanoti munhu wacho kune vanhu vanomutsvaga. Tanzwa kuti pane zvamakanganwa kutaura pamama muchitaura. Taura henyu tenzi. Nekuti panguva dzataitsvaga mwana takamusvika zvekumapast 11 musi wesandi. Tiri kutsvaga mwana ndofunga vanhu vese tanga taungana apo pamba apapo. Pana baba vakataura ndikatovaona ndinovaziva. Vakataura vakati munoita basa rekusaiza mutumbi tumapostori twenhema. Mwana mukamuona muchibvunzi. Saka zvakatinetsa nekuti vanhu vazhinji vangova kutomuti naiyoyo mashoko auri kutaura uri kuawana kupi. Saka baba ivavo ameno ini maonera angu nemafungira angu vanogona kuti vauye vazotaura kuti nhau iyoyo wakaitaura waine chinangwa chei. Nekuti wakatozvitaura paine munhu wese kwete kuti pachizevezeve kana kuti waitaurira pasi asi waitodedzera munhu wese achinzwa. Imimi makanzwa neruzhinji muchitaura kuti mwana hambofe makamuwana sei maidaro? Hamuna kudaro? Asi vanhu vese vari pano vataura vakaanzwa mashoko iwayo kubva kwamuri. Aiwa mukoma, chiripo ndechekuti kana makataura maingofarisawo pane vanhu mongotaura ndaitamba. Kutaura chokwadi inini handingadi kuti nditaure kuti ndakataura kuti zvakati zvisiri ndizvo zvandakataura. Asi ndingade kuziva kuti generally komboni ino ine vanhu vakawanda sei? Vakawandisa. Saka imimi kuvengwa here pakati pavanhu vese ungonzi imimi makataura zvakati? Handisiyo zvangu but inini kutaura murume wani ndakambotaura izvo. Munogara kupi imi? Ndogara muno mukombo. Munonwa doro? Manga makadhakwa here musi iwoyo? Musiona nakadhakwa ndanga nditobva kutosvikawo kana pakaitika zvinasi tomboripo. Saka kana mama akadhakwa munoziva sei zvakatora nzvimbo? Pamwe zvakaitika nokuti munhu anenge akadhakwa haazivi zvaanenge achiita. Mungarambire karekta yenyu makadhakwa here imi muri sobo? Kutaura chako chako kana ndakambotaura asi kuti usvika pamwe nini ndakutaura inyaya kuti pamwe ninge ndakatakwa asi kuti ndakataura kuti saka ndo zvatechida kunzwa kungoti musiyo ndanga ndakadhakwa hapana zvandaiziva pane kuti muti handina kuzvitaura imi muchibvuma kuti mama akadhakwa. Nekuti toziva kuti zvidhakwa zvinongotaura zvazvinoda. Kosei muda kurambira makadhakwa imi masobo. Totanga takudhakisai futi here kuti mudzokere mustadium amuri mutaure zvakare. Saka chititaurai because hasi munhu waanika.
ndofunga almost vanhu vakawanda vari panapa vakazvinzwa muchidaro, saka vanga vane mubvunzo wekuti ko sei maitaura mashoko iwayo kuti mwana hambofe makamuwana sei? Vanzi muri kudherera mutumbi, mwana hambofe makamuwana. Nekuti ndakataura kudaro. Saka vanhu ava vari kudaro vari kuzvicreata vega here kuti makazvitaura? Ngokuvengai? Handingati kuti vari kucreata but inini musacho akazosvika hangu ari manheru but anomboziva kuti zvii zvanga zvichiitika. Ini ndinoda kungotaura kuti kana dei munhu uri pano, kana dei ungava mwana mudoko kana munhu mukuru, kana ungava chidhakwa zvacho chisinganamati, kana uchinzwa tsitsi nemwana nezoro remwana ratiri kutaura panapa, kana wakamuona ina handoni chinotyisa, kana uri pachokwadi kuti wakamuona, tinotaura ndofunga tikapinda chero kumagwaro chaiwo ekuchechi, kune vakatopinda mugomba reshumba vachiwisirwa mugomba reshumba, asi nokuda kwokutenda kuti vanga vane chokwadi nezvinhu zvavaita, vavana kutya, havana kuvhunduka, vakabuda wani mushumba dzine meno, vamwe vakawisirwa mumoto, asi havana kutya nokuti vanga vari pachokwadi. Saka iwo nhasi unotyei kungonunura mwana muduku usina mhosva yakapara? Kutya chaiko kuti ndingangotaura indendiri ndakamuona nhasi ndataura ndakamuona, chero ndikamuona mbamanhingi tototaura ndakamuona, vanhu tiri panapa hatizi mapenzi. Asi nokuda kuti tiri munharaunda yatinogara tinotya, vanhu vanototya kuzongovengwa, asi vengwa uri pachokwadi. Ukavengwa uri pachokwadi Mwari vanokurwira. Munovanzirei chokwadi muri vanhu vanombonyepera kuti tinonamata, nhasi maakudai baba vazvokwadi vabva panapa vanga vakadhakwa zvekudhakwa inda ndiripo. Tatakamira mapoka ndonga tatatoa mapoka matatu tabva kunotsvaga mwana, vachidzadzarika vachinyatsa kutaura kuti maita ateta namai machemberera mahara, hamuzi kuchembera, asi vari kuzviramba. Vanga vachingofanira kutaura kuti ini ndandakadhakwa, sorry focho wangu akadhakwa. Iva vatomboizivi nyaya yakasura kubasa, asi nokudhakwa vakapomoka. Saka vana mai ngativei pachokwadi nevana baba, kana unoziva statement yemwana wai ngaaburitse mwana aburitswe. Vabereki vake hativazivisi, hatina kana daka nawo muno mabhifi, ende zvinosoresa nzvimbo, zvigosoresa futi masowe haana kuinda apa nhasi apa, akainda kare, tichibatsirwa, vane nhamo vachiuya vachibatsirwa, hatina mbova chakaipa pazviri, asi nhasi koita muyeni wabva kure kure onyangarikira pamasowe, panzvimbo yemasowe, hapazi padoro kapa pokuti vanhu ngatoswera kuviga, vanhu ngatitaurei chokwadi, Mwari vatinzwire tsitsi. Ndofunga manzwa zvataurwa nevanhu vakasiyana-siyana, tongaitinzwe semibvunzo yenyu. Taitakura haisi yedu, tichingosvokobvunzawo sematumiro amakatiita, nekuti hausi uhiro hwokuti ndinzi ndinobvunza zvinodai, asi chatiri kuda kutsvaga mwana. Naizvozvo mibvunzo yamakatipa ndoyamatinzwa tichibvunza muzuva ranhasi. Kesongani private investigator shumba usubuzi mbuzo engapheliyo. Izvozvo ndingati zvakare taitomboburitsa pachannel yedu kuti vanoda ma-private investigators tibatei, asi nekuda kwokuzoziva kuwandisa kwebasa zvinotinetsei, zvatiwandira izvonizvi zvatichakwanise kuti timhanyidzane nenhau dzakadaro, nekuda kwekuti zvakuda nguva hombe yakakurisa. Uku uchinzi chitungwiza kune mwana ashaika, kuhedza kune mwana ashaika, apa iwo uri kuda kuti unyatsonzwisisa. Uyezve basa iroro zvakare rekuinvestigata tinokwanisa kuriita, asi rinoda mari yakawanda nekuda kwezviri involved kuti munhu uzoita come up nesolution inonzi iyi hongu manga muchishanda. Liqiniso muli yeZimbabwe, imbuzo yenu yonke ebelisinika yona silethile njengokusinika elisenze khona imbuzo yangikhona, njalo siyathemba ukubana liphendulekile kulabo abantu esithe sakhuluma labo. Sithemba litholile impendulo yalokho ade likubuzisisa. Indaba leyi libonile ukuthi kunengi namuhla okuvumbulekileyo. Ya tinosvika chete pane chokwadi, asi tichitsvaga neuko vanoita zvemuya vachitsvagawo neuko inonzi kota nekotitase tisangane pakati, tisangane tione kuti mwana tinomuwana here kana kuti kwete. Asi ndinovimba kuti tinomuwana, asi ndinodzokera pamashoko angu ayanzo kuti pakabatwa shamaba aiwa mwana anowanikwa. Ichokwadi cause ndanzwa pana sisi vambotaura vataura mastatement angaita maviri matatu akasiyana-siyana. Aiwa mwana ndakamuona,
aiwa kwete awandakaona asiriye aiwa ndakazomuona asi zvishuwa pakutaura kwake zvanga zvakapfekwa ndizvo zvikunzi mwana anga akapfeka malokisi acho iwayo ndiwoyo futi ari kutaurwa asi kuti aiwa haasiri yanyaya yakai dai yanga achikwanisa kutibatsira iye kuti munhu waakaona akaita sei tikatanga kutsvaga negwara iroro maybe tinogona kusvika pane mwana pamwe tingatowana pamwe munhu akatotakura mwana iyeye pamwe ndiyamwe munhu anotori nemwana pari zvino tichitaure hatichazivi kuti nyaya yekushayiwa inoita kuti tifungire zvese zvese sekutaura kwamaita vanhu zvakare kuti koivo vakati endai neuku sei vakadaro kosei mweya wacho usina kuvataura kuti chiendai neuku kusvika vasvika pane mwana asi ndinoona kuti vataura izvozvo pamwe dzimwe dzenguva mweya wakataura chokwadi nekuti zviri kuzonzi vapedza kutaura kuti mweya wanditi ngatiendei neuku vanhu vakatsvaga mwana vakasvika pakanzi mwana darika nepano saka pamwe zvichireva kuti dai vanhu vakatora nyaya yachona nekukasika pamwe zvingadai pamwe mwana vakamuwana hatichazivi ito tumotokari tumahonda fit utwo tumota utwo sori henyu amahonda fit handisi kuti enyu asi ndikutaura itwo twatiri kusangana natwo munzira tishuya kuno inini handisi kutuchenesa futi chokwadi nekuti inyaya zhinji dzatati tasangana nadzo dzevana vari kubiwa nemahonda fit mahonda fit iwayo ndiwo futi ari kushandiswa kuba chero vanhu vakuru chaivo vari kuponda vanhu vakuru vari kungo mahonda fit handisi kuziva hangu kuti tinomboona zvakare mamesages anobva kumapurisa achiti ngwarirai mota yakadai izvi zvakutityisa ende sokusesavisa kakhulu asakwazi tisenze njani siphile njani ndoziva kuti vanhu vanoti tinotaurisa aliqiniso njengamandlovu special ngikhuluma kakhulu ngiyakwazi yeyi futhi inini vanondiziva ndine shumba aiwa ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakanganwe kusubscribe kudrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.